Kusangana kwatiri kuita zvekare pano padzerare 263 panombada kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri mumwe wani pathis YouTube channel, kusubscribe pamahara utena on the notification bell. Muri yeZimbabwe ndinoda kutenda nesupport yamunopa panapa pathis YouTube channel. Rudo rwenyu nesupport yenyu ndo inoita kuti Hatirare anga achimhanya nemanews updates. Saka ndiri kuti subscribe and turn on the notification bell kuitira pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri wevamwe vanokasika kuona manews updates kubva pano paHatirare 263. Ndiri kuona vakawandisa zvikuru vari kupinda mucomment section vachiti Hatirare wadzoka mupower. Thank you nemanews updates auri kungotipa nguva nenguva. Hanzi wadzoka waane power, wadzoka waane moto. Ndakati aiwa ndadzoka nepressure. Kana ndatodzoka ndadzoka Hatirare musi watamuka manews updates tichipfapfaidza panapa paHatirare 263. First update iyi update yepaCopacabana. Pane building riri opposite Copacabana ratsva nemoto, rapfuta nemoto manheru anhasi. Dai kusiyai muchiona video, pedza kuona video yotaura zvinofika mucomment section, asi ndiri kuti usaskipe this video nekuti manews updates haasati apera. Ndine imwe last update iri kurwadza vana veZimbabwe, zvizvarwa zvemuZimbabwe, vana vevhu. Yandimbonei first update. Iwewe shama kuna speak achinoi baba. Moto wacho uri kutofamba. Fire brigade yakanouya yakanotraya kudzima kapaipa. Payadzima ka waita kunga watotanga kuti wedzire, watovha side rimwe racho riri kuleft remuna chinhoibva muna speak. Shopi yese yatopera iri pasi apa, mvura yabva yapera. Vanenge vakumbotsvaka mvura nefire brigade apa shopi iri kutsva. Ngopa haukurosi kuenda kune mamwe shopu kuze pakaipa. Ndati moto wacho une hasha moto wacho maiwekani. Ene uri kufamba very fast. Unenge kwauya zvimwe but anonoka manje apa chikutomodhela zvacho chikuichitsva man pamwe chikuremewa nemvura. Zvinhu zvavanhu zvichita kudaidzo vanhu vachibhadhira mari dzemafire brigade apa vanaitosungirwa mari dzemacertificate nemafire extinguisher mamatoati. Vaifanira kunza zvese zviriko. Takanofunzana futi kuti tikufamba sei, kuzi moto uri kuenda building iri kupera.
akutodziwa nevanhu kuti dzorai moto. Imagine. Vari dzeshopu sori zvenyu. Sori zvenyu guys, sori zvenyu. Next update ividhiyo remurume uyo abuda achiungudza achitaura mashoko aanga achitaurawo ndo zvaakasangana nazvo mukurarama. Akusiya uchiona video, wapedza kuona video tozonofika comment section in search komana Harare 263. Ndiri pakukuzivisai news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, saka ndichidzokorora kuti subscribe and turn on the notification bell kuitira kuti patinoramba ndichidzoka neamwe news updates hatipesani tinongosangana zvekare ipo pano pathis YouTube channel here Harare 263. Zvanda kuita munguva inoda kusiya muchiona last video inisechikomana ndafunga kukutizai. Much love. Ndakashandiswa nevarume ava ndisingatoziva kuti vakanditi vada kutaurirana neuyu, handauziva kuti vada kumupisa nemushonga. Sori mudhara. Ndikati unozvitaura here pamberi pemapurisa, zvikanzi ndinotaura. Ende zvechokwadi hana kuvanza. Ndakatoenda naye pamberi pemapurisa akatotaura. Akatoti ndiri kukumbira regere kuna mudhara ava. Ndikati iwoka kana tazoenda pamatareka ukataura seizvozvo ndichatenga affidavit ndokuregerera ndonyora. Ndobva atoudzwawo futi zveshuwa one star kanzi anogona kuregera mukoti ukasaita se ukataura se mupurisa. Akabva ati ukataura sematauriro akuita anogona kukuregerera panonyorwa anonzi maaffidavit. Bva atotanga kutochitaura zvese zvikanzi mukuona munhu akapisirwa mba uyu akapisirwa nemunhu anonzi Fungai. Oh sorry. Akutotaura iye manje kuti hope kutanga paya ipapa pacha aipo kupisirwa mumba asidi vakanogara uko handiti uyu akangobuda angoita 2 days chete abuda ndobva atoya nepetrol bomb bva akanda mumba ndakarara mba yese mba yatsva zvinhu. Alright, tichiri paasidi ka uya abuda ari kumbira regerandi. Aiwa akandikumbira regere ndatozotsva ndakatotsva asipo. Alright, after acid makazoita imwe attack futi ongo. Alright, chii chakaitika? Ngatitarisei imwe attack yechitu chii chakaitika? Inini ndakarara ndingati ndisandarara kumapast 12 ndaitandara ndiri munext ndobva 12 usiku taiona firimu ndobva ndati ndakuenda zvikanzi aiwa masoja kwega zvikanzi iwa ufambe wega iwe totokuexcota nemasoja handei ndobva ndatoenda namubva ndatokiniwa dho zvakanaka bva ndati pamunongoti nzvera panchienda kutoiletuka ndogona kuona mapinda munhu ndimirirei pai panapa. Vakatomira ipapo havana kutombotaura naye akatopfuura nepachivanze. Akapfuura ndiye mukuru wacho mupurisa wayo kundipisa pekutanga akatopfuura nepachivanze akadai nemunhu wanga ainaye nandira kumuziva. Makanyatsomuona imi? Inini ndichitobva manje kutoiletu ivo ava havana kutaura naye ndichitobva kutoiletu mva ndatodhumana naye akadai foni ndikatoti munhu ukati ndiye munhu ava mva wati wamuona here ndikati ndamuona ndikati umancharara ndakatonyumwa ndikati umancharara zvikanzi rongedza zvinhu zvako ndati manje stovhu yangu iyi ndoitakura sei ndikaisiya muno munogona kubiwa saka ndakutoboora apa kuti ndikakiya apa ka notenderedza cheni nopinda mukati zvikanzi orai tunouya kuseri bva ndatopeta magumbezi 3 bva ndaisa pacheya chibva ndatoti gandidelete zvinhu zviri mufoni ndozonosendera nevakomana avo zvandiri kuda uku bva ndatokotsira ndakatorara pamatress ndakarara ndakazvambarara apa pai mumba mangu imomo dho harina kukiwa ndabva ndakotsira saenda pamamuda kubuda ndaida kuda kubuda pandakangoti firimira ndambopedza rona ega ningoona bva ndatorara ndarara da dho handina kukiwa zvoti dai vakatoziva kuti dho harina kukiwa ka vaigona kutoita zvekutondicheka pamwe nebanga saka inini vakangobva neuku kwakutokanda 1 lita rekoko rere nepahwindo richibva ratoboka moto ibva watozara imba ka1 saka rechituru racho havanazokanda vakabva varisiya panze ipapo ndo rakazitorwa nemapurisa ndobva ndatotsva imba yese kusangana moto zvekuti ndakashaya kuti apa mama batwa nehope pandakatomuka
ndakamuka ndisingatoziva kuti dhoruku here kana kuti uku bcause ndandakuita zvekubata dai vandatoona kuti ndakutsva nzeve dzese idzi nemoto apa ndikadaidzira kudai so moto wangu achibva wanopinda pai ndikadaidzira zvekuti muno mese mune mapundu mune maronda ndabva ndatora musi wa pasvondo rapfuura iro riri madheta acho akanyorwa pamapepa ndasiyawo bva ndatoona kuti ndakutotsva trouser akubvira bva ndatora gumbeze bva ndafuga saka gumbezi riya moto waipinda nepasi apa uchiti pandirinodaidzira ndandafuga gumbezi zisanyasa vanhu vanga watozvinzwa dhara pakadhuka petrol bomb saka vanhu vanga pavakanoedza kunokika dhoo vachifunga kuti pamwe rakakiwa munhu akabva anopinda nedhoo iroro mumba ndobva vatanga kudira mvura ndobva ndatoona kutoti chiedza mvura nemhepo iri kubva neapa nemvura bva naenda ikoko ndichinosvika padhoo ndichidonha vachindizuva vatanga kumboda kudzima saka paipi yegasi ndeyakazoita mistake because yakazotsva ndobva vachiti vakadira mvura moto uyoramba wakangonongedzera kune zvinhu zvichingotsva saka paipi ndo yakatsva nepakati because yanga iri 4 plate stove saka yaitsva yakanongedzera kune uku moto uchibuda chete kusvikira 5 kg rapera yegasi saka zvinhu vanhu vakazokundikana because kwedu mvura inotengwa $6 mugomo vanhu vakamboedza kubatsira nemvura but vakazopedzisira vachiti hatisisina mvura vangotarisa svika yakatsva zvekutoti wega wakato kana hembe dzaitosara dzinenge dzine maburi magumbezi ese akatsva akangosara timabhandiri wakadai vanhu vakanga vakutoita bhizi kudzima because vakatonzwa kudhuka vakatotaurirana vakati haipfuti polisi yaridza pfuti vasingatoziva kuti havana kukwanisa kumhanya kutsvaga munhu aningirigini havana kutombokwanisa kumhanya because vanhu vese vanga vapa moto chero ivo vanhu vacho vakatosiya 5 liters yanga ine petrol yanga yakasvika apa nebhodhoro ranga rine majecha mukati majecha yanga akadirwa futi petrol because parakavhurwa nemapurisa rakatoti pfunge kokora yavhurwa saka vanhu ivava vanditambudza zvekuti chero kufamba kwandava kutoita ndakutya saka vakabatwa havana kubatwa nanhasi izvezvo vari kutofamba panze makusini ndatoona vari mukombi yavo iyoyo aivo nanhasi havana kubatwa vari panze vatondibhabhaisa vari mukombi yavo makusini chaivo kutokubhabhaisa vakadzi vemusika vakati asiyanai navo imhepo idzi ri kungovhuvhuta idzi kutondisotesa ndiri pabhasitop vakatondibhabhaisa vaitobva kumba kwavo saka pamakadzokera kana kuti mapurisa akauya pasini vari kuona pamba pakandwa petrol bomb matsva mumba matsva vakati chii officer in charge wacho ane mastar matatu ndiye mukuru wepastation akatouya nehanding-toch yanga akabata maoko usiku iyo kuma3 ikoko akati izvi hazvisizvi munhu ikauyu isusu ikauyu munhu ikauyu atonetsa ngaatotsvagwa izvezvi achitopa order kuna vakomana ngaatotsvagwa hanzi plus uyu hatichamusiya panapa takutoenda naye because tikamusiya panapa anogona kutokwadzwa futi chibva ndatobva nawo mbva ndatoenda nawo kwamakuseni bva vatondipa mari yetransport because mari yanga nayo yanga yatotsvira mumba chero license rangu rakatsva kumashure uku kune retest ndoko akatsva kufrandi ndoko akasara uku kwese kurara yesilver radai kumberi ndoko rakaita yellow chete because rarakakwidibira kudai saka handitori narugare nevanhu ivavo right pari kuitika zvese izvi muri iri kupi vari kumusha vanga vaitofanira kutoya nhasi but mukadzi nevana vana vari kuenda kuchikoro vanoendera kuchikoro kumusha apa mamuri mega handiri ndega ivo pandakatombotsva pekutanga vakauya ndikadirwa asidi vakauya vakatodzokera vaitoti ndasiya zvinhu zviri panze mbva vatodzokera zvoitoti dai vasina kudzokera ndakangoita 2 days vadzokera dai vasina kudzokera dai vakatofira mumba because ivo vaizozotadza kuita zvandaiita zvachone pamwe nedzungu ravaizoita munhu wechikadzi vaitogona kutozofiramo neiminga matambureni uchi kumbopiswa kumbosungwa kumbodirwa asidhi chokwadi ndanetseka zvekutoti